Right, zviri sei matraders. Pavideo ranhasi tikudzidzisana kuti tinotrader sei rising wedge handitika tinowana sei entry redu rekuita sei rekusela rising wedge uyezve tichange tichitaura kuti chii chinenge chiitika panenge pachigadzirwa rising wedge handitika right. Chekutanga ndechekuti kuti tikwanise kuona kuti iyi ndo rising wedge yedu tinoona ne trend lines handitika takati kana tidraw trend line tinonotsvaga panenge pane matouches akaita sei akawanda ndo patoita sei patinodrawa handiti right. Sepanapa todrawa takadai sekunoku todrawa chinhu chedu chakadai handitika chipattern chedu chaita sei chabuda bobo handiti. Saka zvinhu izvi ndezvokuti pamunenge mutori pademo papayo munenge muchitoita sei muchidzidzira kuita sei kuzvidrawa zvinhu izvi handiti right. Saka chikuitika ndechekuti pari kugadzirika pattern ishi panenge pachishandiswa mutemo wedu yatinoti iyo market structure yemu uptrend handitika right. Market structure yemu uptrend yekuti tikugadzira mahigh malow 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 tichienda mudenga handiti number 1. Number 2 structure iyi haisi kuenda mudenga straight iri kuenda ichigadzira kashape aka kakadai aka ndo kawedge kachona handiti. Saka painenge ichigadzirwa ishi tine vanhu vanenge vachipinda mabai kunoku kuzasi kunoku handiti vari kupinda mabai mumaareas muno mumatrend line muno handiti vari kupinda mabai avo zvakaita sei zvakanaka handitika right. Kune vamwe manje vanonzwisisa kutrader chinhu ichi vanenge vachiti vakapinda mabai pachinopinda kutrend line kunoku obva abuda handiti pachinodzoka panapo opinda buy pachinodzoka trend line obuda handitika ndo mesi dzanenge achiita sei dzanenge achiita. Kozoita vamwe manje vekuti anenge achiwedzera maposition umu pachiri kuenda kunokuka haaite sei haabude mastop loss ake ari kumaisa kuzasi kunoku handiti kuzasi kunoku. Saka zvinoitika ndezvinodewo so mastop loss anenge achichengetedzeka handitika nekuti market haisi kudzoka kunoku handiti. On the same side market iri kurova vanhu vari kutsvaga maseu nekuti chanoitika ndezvekuti ukapinda seu yako panapa handiti stop loss yako chaisa kupi muarea umu handiti chichambosela but pachinodzoka anoona move iri rakarova mwana wese akaita sei akaisa stop loss yake kunoko. Poitawo vamwe vakasela area inoyi handiti newakasela area inoyi handiti mastop loss avo ari kupi ari muarea munomu ofiti kanotasa kunoku tienda kudraw area yedu yeresistance handiti right. Patiri kudraw area yedu yeresistance ndo kunhu kuri kufanira kuenda pattern yedu inoyi handiti pattern yedu kuti tizive kuti entry raibva tinofanira kunonotsvaga anonzi mareversal patterns muarea yipi area yedu yechiko yeresistance handitika tichazuma zvakanaka kuti muite sei muvone handiti right. Apa tiri muarea yedu yeresistance kunoku handiti saka kunoku vese vemastop loss varohwa vari kusela vari kutrade against trend tasara newebuy wevaye mastop loss avo ari kunoku handiti ndinoti munotice something panapa takagadzira double top handitika it's either tikasvika muresistance munomu tichagadzira double top triple top head and shoulder nezvimwe zvimachart patterns zvinoratidza kuti aya mareversal chart patterns handiti. Kune vasati vaona video ratikaita remareversal chart patterns in fact remachart patterns ese ngatipinde muplaylist takanzi introduction to forex tinoona handiti. Kana zvadaro manje apa toziva kuti market yedu yaita sei yaibva handiti. Kana wakunyatsogona kunanganisa ndokwaunotanga kutsvaga entry rako rekutanga kunoko handitika. Izvi zvinhu zvinodzidzirwa pademo handitika but zvamuchaitawo neinformation yandiri kukupai it's up to you. This is not a financial advice. Haisi advice yekuti tenga kana kutengesa handitika ndezvokudzidza chete it's for educational purposes only handiti. Panapa tichanotsvaga entry redu panogadzirwa second leg raM kuti tive safe kana tichida mumareas esupport neresistance tikati stop loss toisa kupi
kumiri kwasamora kumiri kunoko uku ndokunengwa nechi stop loss yako. Saka mutemo wechinhu ichi ndewekuti pabase patatangira panapa ndo panofanirwa kunge pane chi tora mari united yako take profit pakufamba handitika. Saka ndoda kuti munotise muone market painodzika kana chitrader zvinhu inodzika ichimhanya haisi kupa nguva yekubatanidza vanhu ava nekuti zvinoitika ndezvekuti vamwe vanenge vari offline ka saka moment yawo unozongotega ndivhure kudai kana wangapinda kuno kumatrades either kuti uchaona akuma profits mashoma kana kuti zvaendwa. Ndosaka market ichidzika ichimhanya pabase pedu panapa ndo pane chi take profit ende mukanotisa muone patikana nosvika base inorinengera chiita sesupport ka anomuona market akatombonoita se tombonobounce handitika right. Ngatitsvage imwe pattern tifambire nyaya dzacho tikangoita 2 chete right exactly iyi iri boy kune imwe iri kunyatsooneka uku exactly right. Chekutanga kudrowa chi masupport and resistance edu inyatsofambira market zvakanaka ichibounce ndiyo iyi tadrowa handiti. Notisai something panapa handitika tikudrowa chi weji redu iri handitika right. Panongoshanda same concept yataita se yata explainer yei handiti yekuti chii yekuti vanhu vanenge vachipinda mabhayi vanenge vari safe handitika. Vanenge vachipinda maseu ndo vari pakuita sei pakuchema. Varipinda mabhayi varipinda maareas api epatrend aya handiti ndo maareas echi evanhu varipinda chi mabhayi handitika right. Veseu maareas avo ndiwo aya mastop loss avo arisa kupi kunoko ubva arowane move iri handiti. Mumwe ada kuzvishandururana kutrade against trend panapa arowane move ripi iri. Mumwe ndururana kutrade against trend panapa asa mastop loss ake papi panapa arowane move ripi iri handitika right. Then tikada notisa inoi pattern inoi yaneka kusiyana mbishana neyataita uko yasiyana papi panapa handitika right panapa. Tine video yatofanira kuita ndichiexplain anonzi maorder blocks handitika right. Ndosaka ndadrowera zoni rangu panapa kuti timuone kuti kuno ndakusiya kunoko handiti ndokadzoka chi market yedu kunoko but tichazoita sei tichazoexplaina pavidhio iroro but kana makatraina makutoona chi pattern yagadzirwa apa ishi handiti taiziya ka pattern ishi pattern ishi pagadzirwa double top handitika right. Saka iyi pattern yedu irapa titange tabvisa tumasino tupasanyanyuita chunky wazvitange kumbareka right. Pattern ishi yedu ishi handiti muri kuona kwayaitikira kumusoro kauko handiti kumusoro da handitika. Saka zvaunenge wakunoita manje ndezvaunoda so pa take profit number 1 iri pa base pedu azichinje mutemo iwoyo ngatite se tofanira kujaira. Number 2 ningerishi previous low ane mapabata manje ndo mesi dzine dziripo pashi pakutrade ma wages. Saka toziziva sei kuti sin redu rakuita se rakuibva ndo patataura tikati
market painenge yakunopinda muarea science handitika on this case aina kutipa chi mascience patikapinda muarea muno yakadzoka kutop kuno ndobva yadzoka mutrend handiti ndobva yagadzira chi m uno handiti ushu ari apa ushu m after tagadzira m takutsvaga macandlestick patterns ndo atinoconfirma nawo kana wangori munhu anoda kupinda faster tantine first entry iri pagadzika engulfing panapa stop loss yedu kupi kumiri kwasamora handiti but akazodzoka akanyatsogadzira ishi inonzi evening star opposite yechi morning star baba takaenda handiti ichingunovhara panapa tobva tapinda chi entry stop loss kumiri kwasamora take profit pabase handitika ndo mafambiro anoita sei anoita chinechi handiti then tichaita rimwe video tichiexplaina inonzi trend line breakout strategy handiti saka ngatigare taita sei tasubscribe handitika nekupinda whatsapp channel mune vamwe kutiktok mavidhio tichiita sei tichipotsera handiti saka kana video rinora kubatsira tsvanyashi like button handitika ungosiyewo kana comment kana kuti motivate kuti tirambe tichiita sei tichisota masini handiti right ngatisangane panext video.